Gospel guy. Why one? Okay. Why gospel? That one gospel and not on. Hey, listen. I no longer do music for this spirit, man. Ah, qual foi o player? Esse tem que dizer. Ninguém está bem. Melhor de não ser chinano. What is it come like? Must want 22 much. Those ngungu ndengu zinenge zirira izo zvishi muri Zimbabwe. From MURIDZO Jah Prayzah. This one is a collaboration. MURIDZO featuring Jah Prayzah. This is Jah Prayzah featuring MURIDZO. Saka vanhu vangavachibvunza kuti kuita kunge Jah Prayzah. Aripo Jah Prayzah wacho. We have Mingo from Botswana. I'm with my boy, and then it's bringing some hot tune. Why is the guys gonna run and I have a DJ here. Policeman. Chisonge ichi chiri kuya hanzi na Terry G chipo chiripo hapo zvanzi baba keketso wagwan zvanzi na Mike Mbewe. How was the show in Bindura on Sunday? Show in Bindura Sunday andikubaize yanga yakadhakwa. Then it's gonna call him Chitekwe, nice tune coolies. Saka bo ndangoti ngomungu makusena naye ndikuratidze izvo tiri kuita ndo zvatiri kumanya izvo. It's MURIDZO featuring Jah Prayzah. No, it's not MURIDZO featuring Jah Prayzah. It's MURIDZO and Jah Prayzah. Song chinonzi Emma. Coming out so 22 March muno wese pa 7 Arts Avondale shops. Vari ku UK. Tune in. Ndichazokukudza kuti you have munoita tune in papi. And Sundays kuti ndiana achatora ngini. Saka you just have to wait. 22 March 7 Arts. Chinenge chakachaya. Album rinonzi tichambotenderera rinenge richibuditswa from Baba Keketso. Please people, mukaenda pa phone penyu ka pressa paipa kanzi share paipa. Mono pressa ipapa. And vese voona mama makawanda. I love you, Zimbabwe. Signing out.